Right, muri Zimbabwe makadiko kumatima enyika kwese kwamuri zita andonzi DJ T1 tiri pano pa Teachcatch MTV apo patinobata nyaya dzakasiyana dzinoitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. So tadzoka nacho zvakare chirongwa chedu Touchline ava apo patinenge tichibata tichiita hurukuro nevasikana vanotengesa bonde. So chirongwa chino ichi ndechevanhu vanochifarira. Iwe kana uchinge usingachifariri usachione, siya vanoona waone. Chako chirongwa chinouya pano pa Teachcatch MTV tinoisa zvirongwa zvakasiyana. Saka so thank you very much. So tinokurudzira zvakare kuti mwana ari pasi pemakore 18 years afanire kunge achiona chirongwa chino. Uye zvakare vanyarikani nevanyarikani havafaniri kunge vachiona chirongwa chino nekuda kwekuti pane mamwe mazwi nemashoko anozotaurwa panapa asingaite kuti munyarikani nemunyarikani vateerere vari pamwe chete. Munogona kuteerera muri kunzvimbo dzakasiyana. So thank you very much. Tinokutendai nekuramba muchititsigira. So regai tikwanise kupinda munyaya yedu zvizere. Watete makadiko? Tiripo makadii. Tinofara hedu, riri sei basa? Aiwa basa riri right chaizvo. Handitika riri kushandika here? Aiwa basa riri kushandika nemazvo. Handitika? Kwadi. Right. Mungade kutiudza here zita renyu kana kuti munoshandira kupi? Alright, inini zita rangu ndinonzi Michelle. Michelle anoshandira paMebrain Shops. Okay. Achitengesa bonde. Alright. Chititaurirai tete kuti bonde iri rinotengeswa sei kana zvichinzi munhu ari kutengesa bonde. Chii chinenge chichiitika paipa? Kana zvichinzi munhu ari kutengesa bonde, chinonzi kutengesa bonde. Vamwe vanoti kuenda paTouchline. Kana kuenda kubhawa. Mumwe seni zvangu ndinoenda kubhawa. Ndoenda paTouchline ndinonotengesa bonde. Chinonzi bonde randinge ndichitengesa ibeche rangu iri. Ndinotengesera kumunhu wemurume ane mboro handiti. Tinochaja kubva short time. Mumwe anononoka kutunda. Mumwe anokasira. Saka ini short time yangu inenge iri mumusoro. Unonoka kana kukasira zviri kuendana nemari yandakuudza. Okay. Kana muchiti short time yenyu inenge iri musoro munenge muchizama kureva kuti chi? Short time munhu kana achinonoka kutunda. Inini ndine time yangu yandinozvipa semunhu ari pabasa. Anopinda. Apinda. Ndakaona kuti ari kunonoka aiwa ndinobvisisa kana kuti wedzera mari. Okay. Nekuti ndenge ndiri munhu ari pabasa. Mumwe munhu anogona kunge atonwa mapiritsi ake uko achiziva kuti ari kuuya kubhawa kuna nasisi kureva isusu. Okay. Saka inini ndinoti kana wanwa piritsi rako uchiti wauya kuzokecha, wandikecha ndinotora mari yangu $5 pashort time yandinoverenga inini kuti 5-6 minutes munhu anofanira kunge aita. Okay. Ndinoenda naye pabhesi ratinoenda ndonomuita zvinoitwa upfekedzwa kondomu rake munhengo yake apfeka kondomu rake toita staira yatinge tichiita panguva iyoyo. Mastaira futi anobhadhariswa. Mastaira panotowa nemastaira ekutoti staira yakati mari yakati staira mari yakati. Exactly. Zvakafanana neyemudenga yekuverenga marata inozikanwa nemunhu wese. Aiwa iyi ndiyo yakachipa. Ndo yemari. Kozoitawo iyoyo ndiyo inongotangira pa$5. Nekuti ndeyemudenga inozikanwa nevakadzi vese. Kozoitawo dzimwewo dzatinoitawo zvedu isusu. Saana sisi zvakafanana nekuti kana uchida ndiuye pamusoro pako aiwa apo panoitwa zvikuru zvakawanda. Saka aiwa zvine mari yazvo. Okay. Alright. Saka murimo muindustry iyo yekutengesa bonde. Vanhu vanokukechai vanenge vakaita sei? Vane mota here? Varumewo vanhu here? Munosarudza here apa kuti inini ndinoda? Zvatinoita manje mukoma kana tiri muindustry yedu iyi. Hatina sarudzo. Nekuti ndiri pabasa. Chirema bofu asingataure zvese ndinogona chero masaini ndinotokuudza kuti pondo kana iri pondo 5 kana usingataure hako. Kana utori bofu ndinokubata kudai kukudza kuti ndokuverengera zvigunu. Toenda. Saka handisarudzi kana nyangwe murume womunhu chero angoya kubva wada zvandiri. Tinotoenda tonopinda pabasa tonoita hedu. Asika vakadzi vari mudzimba vari kuti hanzi muri kuputsa dzimba dzavo kavarume vavo vachiuya kwamuri? Ikoko hatingati kuputsa. Nekuti zvatinoita isusu tiri pabasa. Murume wako akanga auya kwandiri akada nezvangu akanakirwa neshort time yandamupa iye 5 akadawo night ndomuudza mari iri kuenderana nenight toita night akada kudzoka futi revenge aiwa
ini ndinobvuma handingarambe kase kuti ndiri pabasa ende murume wako handina pandichamubvumira ndoda kugara newe nekuti ndiri pabasa ndinongoda mari yake chete asisina mari anouya kumba. Okay. Alright. Aiwa muri kutsanangura zvakanaka. Saka ndiudzeiwo imi matete kuti so murume paanonzi anakirwa nemukadzi anonakirwa sei? Wakadzi makasiyana here? Ichokwadi. Patakasiyana ndepekudai so. Vakadzi mumwe anodziya kubeche rake mukati make mumwe anodziya mumwe akatonhura mumwe anotamba ane chikapa chamunonzwa kuti chikapa vamwe vanoti chengwena isu kwedu toti chengwena kana tichida mari totongokudza kuti inini ndine chengwena ende ndinacho musaka pazvikapa apa ndopanosiyana navakadzi nepakudziya nepakubata murume pabonde isu ini hangu sehure ndine mabatiro andinoita murume ekuti aburitse mari iri muhomwe make yese saka mabatiro anosiyana ipapo chokwadi. Okay. Ko nhengo dzevakadzi dzacho dzakasiyana? Nhengo dzevakadzi dzakasiyana, kune tumwe tudiki panozonzi kusiyana nekuti chinena kaichi chatinoti chinena pane chihombe pane chidiki. Okay. Kuzasi kwacho kuna ane matinji mumwe haana matinji kuna ane buri diki rekuti kana zviguno izvi 3 zvinopinda koita 2 zvinopinda koita mumwe wekuti rinogona kupinda rese rakadai. Saka ndokusiyana kwatakaita. Alright. Chokwadi. Alright. Ngatidzokerei apa pachikapa apa. Pachikapa. Ndepa pachikapa apa. Chikapa nemastaira zvakasiyana kana kuti zvakasiyana. Nekuti mastaira mumwe anokotama kudai mukoma rega ndikuitirei. Mumwe anodai kotamai makatarisa uko uyai uko. Ndotarisa ikoko. Kudaiwo kana uyaimbate pacheya. Alright. Tobata pari pacheya nditi. Tinyatse kuona. Right. Mumwe anokotama akadai. Akakotama akadai chinonzi chikapa. Ichocho. Kushandisa west. Anditi. Mumwe chaicho anoisa gumbo rake isofa iri mukoma. Mumwe anodai. Okay, apa. Nditi. Ipapa panotamba apa. Alright. Chenyi inodona itadiki. Ipapa apa west inotamba. Kana takarara kudai one gotsi. Apa panofanira kusimuka. Kwete musana, kwete makumbo, kwete aya makumbo anenge akamira kudai. Asi apa panofanira kusimuka, kutamba ndochinonzi chikapa. Yese staira yawaita ine chikapa. Nekuti staira yese inototamba. Alright. Ukada kuita yeye kuti yebhara murume anokubata makumbo aya okuisa kumusana kwake iwewe ichi neichi ndozvo zviri pasi kudai iita sei chako kutambisa apa. Okay. Zvinoita kuti murume akasire irimo here zvinenge zvichitoitika irimo mboro iri mukati papo zvinoita kuti akasire kutunda. Saka ndopatinozoti mashotime aenda ngokuti dambu watoproducer watotunda zvaenda ndatotora mari. Okay. Alright. Aiwa ndinotenda. Saka so ngatichimbobatei dzimwe nyaya dzakaita sekuti pamunokechesa paipai pane here vamwe vanoti tinoda nyoro? Zviriko patinokechesa pepe pane mumwe anoti tinoda nyoro. Ininiwo hangu sehure zvine mari yazvo. Nyoro ine mari yayo, kondomu ine mari yayo. Nyoro itori nemari yakati kurirei. Seni ndiri pabasa aiwa ndinoitora, kana ndiri seni ndototora mari ndotoenda naye kunyoro. Hazvizoaffect here, hazvina here kana zvakaita like munozosangana nezvirwere? Munenge muchiziva here kuti munhu wamuri kuita naye nyoro zvakamira sei? Ndizvozvo munhu haungakwanise kumuongorora nemeso ako kuti akamira sei. Asi basa redu rechihure ichi tinotosaina kuti kufa kana kusafa nekuti tinosangana nezvakawanda. Ko mukasangana nechirwere kana siki dziya dzinombosvika iriko? Exactly. Zvinotowanika muchihure tinenge takatosaina ndosaka tiri mahure. Seni ndinenge ndakatosaina ndakatozvipira kuti aiwa chauya tinogara tinongonwa gutyu dziripo idzi tinoenda kuzvipatara mutonobayiwa majekiseni esiki. Ko pane vamwe vanoti inini handisi kuda kuita nepabeche chaipo ndoda kuita kana nekumashure kusimutu. Munombosangana nawo? Aiwa izvozvo zvinowanika zvakuenderana newe munhu kuti uri kuda here kuti uiswe simu 2 kana kuti simu 1. Ende chinhu nechinhu chine mari yacho.
Okay. Sevanhu vanenge vari pabasa. Saka munhu akati ndikuda kuSIM 2 inenge iri mari? SIM 2 manje inodhura nekuti yakasiyana nekuende SIM 2 haipinde yese mboro. Mboro inopinda musoro uyo. Handiti munoziva kuti mboro ine chiraundi ine lead chibhareta cheche. Inongopinda musoro uyo kusvika apa. Haichapindi yese kudai so. Ochidhotonyedza ari ikoko. Aiwa izvo zvinotodhura. Zvakangofanana nekutoidya mboro yacho. Saka zvinodhura kusvika pamari. SIM 2 kana itori short time manje tinowanzoti ma30. Short time? Nekuti nzvimbo yekunzi haifaniri kupinda chinhu. Saka isusu sevanhu vari pabasa vari kuda mari tinotopinza. Alright. Chokwadi. Aiwa, tinotenda. Saka kana imimi munhu achiti iye ari kuda kuSIM 2, zvinhu zvazvo zvamakazvicherechedza kana muri pabasa penyu pane vamwe vanhu vamunosangana navo, zvinoitwa nevanhu vakaita sei? Munhu anenge ari normal here anenge achiti ndoda kuita nekuSIM 2? Ari normal. Mumwe wacho dzimweni nenguva mumwe wacho tinozosara tichitaura kuti ndofunga ane mishonga. Mumwe wacho pamwe kuti haadi hake nekuti aijaira kubechera arijaira. Pamwe ari kuda hake kwakamanikana nekuti kuSIM 2 kwakamanikana, kwekutanga kwacho kwakatomanikana. Asi ikazenge yangoti pori mberi kwacho kunoita kakusununguka so. Saka iwe wacho unenge uchiitwa nekuSIM 2 unenge uchinakirwa? Kune mafuta atinozora. Yekuti kunoita kuti kuite kakupfava so. Wapfava upinda inini handinakirwa. Iye ndiye anonakirwa. Alright. Chitiudzaiwo panyaya dzekuti imimi muri pabasa. Munotunda here paya? Panguva iyayi hatidi kunyeperana mukoma. Kana ndanakirwa newe waita zvandifadza, wanyatsokusvira kusvika panondifadza, ndinotunda nekuti kutunda kufadzwa. Kozoita pane imwe nguva yekuti ndiri pabasa nditori panyaya yekuti ndiri kuda mari. Panguva iyoyo nekuti kutunda dzimwe dzacho ipfungwa dzako. Saka panguva iyoyo ndinongoita zvekuti ndide mari zvipfure zviende. Pamwe pacho pamwe ndatokufarira asi tikuita zvemari. Ndinotoita zvekuti nditunde. Kana kuti iwewe kana wanyatsosvira zvinondifadza ndinotunda. Asi semunhu arimo muindastry imomo, makambosangana naye here akambonyatsa kukusvira izvo kuti makanyatsonzwa kuti uyu? Unotosangana nemumwe wekuti kana akusvira chaizvo unototunda nekuti anobata makona ese ende muchienderana. Ende anotanga mumwe wacho zvakafanana nekuti tati night inobhadharwa mari yakawanda. Inini nenjere dzangu kana ndichida kuenjoya sex, saka ndinotoita kuti nditunde. Mumwe wacho anonyatsosvira zvekuti wega unonyatsonzwa kuti apa ndina baba apa, unototunda. Ko pamboro apa munofarira dzakaita sei? Panhau yemboro apa manje zvinoitika inini handifarire hombe. Handifarire hombe handifarire diki ndoda iri pakati nepakati. Inoziya zvainoita. Nekuti mumwe anayo hombe asi haagone kuishandisa. Mumwe ane kadiki asi anogona kukashandisa. Mumwe ane iri pakati pepakati haagone kuishandisa kana kuti anogona. Saka zvinoenderana nekuti anoishandisa zvakamira sei. Hombe chaiyo handiide nekuti inondijunga, inondishayisa pfungwa dzekuti ndiri pabonde ndenge ndakuteerera marwadzo. Inenge ichitorwadza kuchibereko. Kunge vamwe varume vachinyanya kuti wane kadora, zvinenge zvichifamba seiko paya? Zvinoitika pavarume manje chavasingazivi ndechekuti unayo hombe asi haugone kuishandisa. Ane kadora anogona kutogona kukashandisa ane hombe asingagoni. Saka zviri pakasiyana siyana. Ane kadora anotogona kukashandisa zvakanaka. Mumwe atori nekadora tinosangana nezvakawanda. Mumwe kanenge kari kadiki kudai kakatotonhora zvekuti hakapindi, akatopisa akamira chezvezvo. Saka unotanga wambomuisirarisa pasi kudai, omumasaja bhodhi yese, onotangira panotangira kumera bvudzi apa zvichidzika zvichienda nemunzeve pese panoda kubatwa obatwa. Kana mari yake ichitendera panoda rurimi oshandisa rurimi.
Yeah. Alright, ko panyaya yekuti murume ari kuda kudyiwa nhengo, ndiye anotaura here kuti arida kudya nhengo kana kuti irumenzi yenyu munoita rumenzi here kutouchline kana kuti zvinofamba sei paya? Kutouchline chinoitika ndechekuti kana mumwe anototaura kuti ndiri kuda rumenzi, mumwe anoti asina kutaura kuti kuda rumenzi, angoti ndikuda short time nongomuti $5, hapana rumenzi pa$5. Okay. Atiwo ari kuda rumenzi, ndinomutora ndomuromenza. Ati ari kuda kudyiwa zvakuenderanawo nemari yake, aiwa tinodya kana nditi ndiri pabasa, ndinoitora ndonyatsokuidya mboro yeye zvakanaka zvekuti inotangira kutunda isati yapinda mukati. Totozotangidza raundi yechi2 zvichingoenderana nemari yake chete. Yeah, alright. Right. Saka imimi pamakaita tsvagiridzo pamunenge muri patouchline paya varume ava munoattracta sei kuti murume auye kuzokecha imimi apa munenge makawanda? Zvatinoita manje kana tiri patouchline paya, murume ukamutarisa kudai neziso, maziso enyu akasangana, sesu hedu ana sisi wepatouchline, ziso redu rinototiudza, ziso rinotongotaura kuti hairi nderebonde. Ndinongokutarisa, so ndakutarisa ndinofanira kutarisana newe face to face, ndakutarisa face to face unofanira kuuya. Kana kuti ndakamira patouchline paya apa ndakatopfeka kamukoma, apa ndakatopfeka ndinenge ndogona kunge ndine zibhachi rangu kudai, ndine kapant short kakadaiwo mukati umu, ndinongotora bhachi rendo dai ndobva ndakutarisa kudai kubva kumusoro svika kuzasi, wakutouya. Takutoita. Alright. Yeah. Saka varume vanofarira chii? Vanofarira munhu akaita sei? Vanofarira magaro, vanofarira kutsvuka, vanofarira kunaka? Varume vanofarira zvakasiyana siyana mukoma. Kune mumwe anofarira garo, kozoita mumwe asingatodi garo iroro rekuti panguva iyoyo tinogona kutombomaviga kana tiinawo. Okay. Nekuti mumwe hatorifarira asi ari kunzwa kuda kupinda mukati mako. Saka unotoita zvekuti auye apinde mukati. Mumwe anofarira kutsvuka, anongotarisa kuti hai ndinoenda naro zvechokwadi kana ndinoenda naye. Mumwe anongofarira kuti aiwa ane garo ndobva ndanyatso. Mumwe anofarira kutoshama chaiko zvekuti unenge wakasvika umu. Izvozvo varume vazhinji vanozvifarira. Okay. Saka ndinobva vanobva utongouya uenda naye. Asi kazhinji zvatinowanzosangana naye nazvo, murume anofarira munhu ane garo kudai. Okay. Exactly. Zvekuti paanouya paanouya tisati tatoenda kudhirika, ndinomutora welcome yakanaka tisati tanokwirana. Ndinomupa welcome yakanaka yekuti anouya ndonyatsomubata bata so. Pamwe pacho nongosvikira pamberi papa kuti vari seiko baba. Murume akutofunduka. Okay. Akutoti hande. Ari active. Akutoti hande. Okay. Saka imimi paneri pamunoti imimi tomboti lese muri kutaura kuti patouchline zveshort time zviya hazvina rumenzi yakanyanya. Ngatichitarise isisu maenda ndo yamunoti chiya? Night yaya. Maenda kunight kuya. Imimi pane pamunotarisira kuti maraunza ayakwana kana kuti ayo anokubatai, pane pamunofarira kubatwa imimi pekuti munhu akakubatai munonyatsonzwa kuti right izvozvi takutaura nyaya dzebonde. Ichokwadi. Ipapo murume kana ndaenda naye kunight, kana iye sekuti munhu handipa mari yake handiti ari kutarisira action kubva kwandiri handiti, ndinomutora ndomubata pese paanoda kubatwa. Pandinomubata kudaroka, patinoita raundi yekutanga patinokwirana, tapedza kusvirana raundi yekutanga ndomudza kuti wangu ndiri pabasa but ndiri kumbodawo, ndiri kunzwa kuda kutunda, ndanakirwa nemboro yako yatimbosvirana nditundi. Ndinotomuudza kuti mbondidai ndidai. Vamwe wacho vanenge vasingatozivi, mumwe wacho anoti achikukwira kudai kwese kunenge kuchitambo kuti wanga ari kukwira nemiri wese. Saka inini ndinomudza manje kuti ina handinzwaro, unodai, unotanga wabata apa, kana uchibata matinji, kana uchitomayamwa ndotokudza kuti mayamwe. Ende varume vanotoyamwa vanei kuti isusu hativape mari ndo vanototipa. Okay. Chimbomayamwa matinji aya. Ukamayamwa ukananzva ndinonzwa ropa rangu richimhanya. Saka imbodai, ndinotomudza zvekuita. Okay. Saka iye murume makambosangana nevamwe kuti inenge isingamiri? Ichokwadi izvozvo tinotosangana nazvo. Kunewo kuti inenge isingamiri.
Zvatinozoita manje ndaenda neyo inseni ndakaenda neyo kuti haimire. Ndinomboitraya kutoibata ndoidii ndomuda miri wese. Mumwe inomira yamira achingoda kunoti pamusiwo mumwe tozoti vamwe wakagadzirwa achingoda kuti anoisa musoro yobva yati fototo. Saka ndinoidya ndowirirana nayo. Chiuya una zvauri kuita izvo hazvisi kuita kuti utunde. Ndinomudya asingamire unomudya. Wapedza kumudya pane nguva yaunotoona wega kuti apa munhu aomesa nyama dzese akuda kutunda. Saka ndinobva ndaishomora kudai obva atunda akutonipa mari. Okay. Kana tichinge tawirirana. Asina kumboisa iyo. Asina kutombopinda mukati. Kozi akuti apinde inobva yarara. Especially varume vane dzisingatomiri vanotoda kutonzi vadyiwe varomenzwe zvakasimba kuti itundire chiri kunze anofara. Okay. Yes. Saka kubasa kwenyu kune mawani. All right. Imimi pamunoenda patouchline paya pazuva mungakwanise kushanda mari? Zvinoenderana nemazuva acho mukoma handidi kunyepa. Dzimweni nenguva kana kwakatodhakwa sekwangu ndoenda pamembrane shops kana zvakadhakwa ndinodzoka kumba ne 25 kana 30. Okay. Ko musi watinoti kune mari? Musi wandinoti kune mari. Pamwe pacho ndinenge ndatorwawo nevatinoti venyorwa vasingatodi kondomu. Asingade kondomu ndinogona kutora koto ndoripfeka ndonovhara muromo wechibereko ndoipinza kubechi rangu. Ndichipinda kune muromo wechibereko ndonoti bha muromo wechibereko ndovhara. Ochinopinda hake nyuro yake. Tapedza kusvirana wenyoro ndomuti kana 100 kana 80. Okay. Inight yo. Wenyoro short time. Okay. Nengo watoriska. Saka pamunoisa ndichiti kuri kufaya. Ndogona kudzoka kumba nebhuru dzimwe dzacho hatizotaure zvedu. Mumwe anokuti uya ungonditambira kune vamwe vanongoti uya uti waine uya titambi. Saka ukamuwainira kwamutambira mumwe anotoda unorara newe mumba make kana kutobhuka lodge totonorara uchingomuromedza chete. Mumwe wacho haatodi haachasei hamise unongomuromedza wapedza kumuromedza usiku hwese makatorara muchitoenjoy. Okay. But akwire hazokusvire manje. Okay. All right. Isa yenyu kamaiki kenyu. Kamwe kacho kasara mukati. Kasara mukati. Tizikanamire izvi. Okay. Kakabaka ndiri? All right. Okay. Saka saka pakashata. Right. Ngatichimbotariseiwo imimi. Kana pama area pamunogara panharaunda ipapo pane vanhu vanenge vachitoziva here kuti ndo basa renyu? Inini zvandinoita manje paarea pangu havangambozvisivi. Okay. Kozi handishandire muarea. Inini ndinotogarawo kuwadzana. Okay. Paarea kwandinotoenda unoshandira ndinoshandira kumembrane shops. Ndinotomuka makuseni ndatodzoka kubva kubasa kwangu ndiri pamba. Okay. Ndorara ndomuka ndinenge ndakatodresa zvekuti hamunyango makasvika hamundizive kuti ndini. Munoti ndimai weruwadzano? Munotongoti ndimai weruwadzano. Okay. Asi baba panext vakanditi ndiri kudawo ndine mari yakati aiwa ndinotora. Okay. Nekuti chandiri kuda ndiri pabasa. All right. Saka imimi chii chakanyanya chakaita kuti mupinde mubasa? Chakanyanyoita kuti ndipinde mubasa iri mukoma handidi kunyeperai. Ndakati mbenge ndakaroorwa ndine mwana wangu mumwe chete. Ndine mwana 1 murume akatora shamwari yangu yandaitamba nayo. Ndobva anditorera murume. Ndobva vatobuda pavanogara vese vakatotiza pamba. Murume akatiza pamba. Shamwari yangu ndobva yatizawo kwaigara vandazonzwa kuti wakugara vese ende zveshuwa ndakazovaona. Ndikaona kuti zveshuwa wagara vese musha ndobva waparara. Okay. Vandati zvakanakirei kuti handidi ndakaonawo shamwari yangu yandakasangana nayo. Ndikati shamwari hande unombonobvisa pfungwa. Hande yekubhawa takaenda kubhawa tikanonwa hwahwa tikadii ndakanyatsoona kuti oraita apa zvitori nani handina chandahodha ini. Handina kuhodha bechi handiri hodha ndakazvarwa ndinaro. Saka zvandoita ndezvekunotengesa bechi rangu. Ndondipa kudya ndochengeta mwana wangu. Okay. Handina chandinoshaya handidi kunyepa. Ndakatoona kuti zvakanaka pane kuhodha musika wemadomasi. Zvitori nani nditengese bechi. Ende ndinosangana nedzakasiyana siyana. Kamurume kacho kanganditonako kangatoneka diki. Ndaisatogona kana sex. Mboro yake yanga iri diki zingaiti. Saka ndakatonoti izvi zvakanaka izvo. Ndinowana vese vandinoda. Okay. Muchinzwa type netype. Type netype dzese. Ende mastaira ese anga ndisingatozivi ndiri mumba. Mumba ndaingoziva mastaira mairi matatu. Manje huku.
Saka mastaira munenge munoita zvekugugula here kana kuti munoita sei kuti munyatse kuti right inini kuti munhu aramba achidzoka pawari kuerwa munosangana nawo noti vekuti anotozoramba achikufonera achitora phone number mumwe anotozoda kuya kuri kumba chekutozoda kuita baba zvino ndotaiwa nditi baba nekuti ndakati uite baba mari yandaiwaya ndiri kuwana handichazoiwana saka ini ndoda zvekutsvaga mari yangu. Alright. Mastaira aiwa mastaira ndinokuti pane makaenda mumafacebook makatasa mavideos epono ayaya munowana mastaira akasiyana siyana. Saka ini ndinotofollowa mavideo epono ndichitoona kuti apa ndinoona staira iyi yasandaita ndakamboita chero kutotangira ipapo ndotangira ipapo as long as zvichiburitsa beche pachena zvinoita kuti mboripi nemubeche ndawandoita. Ndoita. Alright. Ko veukama vanenge vachiziziva here kuti ndo basa ramunoita? Veukama pane vashoma vanozviziva nevamwe vasingazvizivi. Kuzviziva kana kusazviziva izvi ndakatosaina ndiri seni zvangu ndakatosaina kuti kuzviziva kana kusazviziva hapana anonditengera shuga ndotenga ndega. Alright. Hapana anondibhadhara fees ndobhadhara ndega. Icho chihure ndo chiri kundibhadhara. Mati mwana munechi musikana mukomana? Mwana wangu mukomana. Ngori ne1 chete? Ndine 1. Alright. Ko mukufamba imomo mukasangana nemurume anoti andikuda kukuroora zvangu? Handifunga kuti ndichazvida ini. Ngei? Dzandinotowana dzinondifadza kuti ndizoti poro dzandinosangana nadzo haisi nyore mukomo. Pausiku 1 handidi kukunyeperai. Kana kwakadhakwa kusina mari tinotombosvika pakuti $4 short time. Saka kana ndisina mari ndinosangana nemboro dzinosvika kana 4, 5, 6 mboro pa night 1. Mumwe anobva atoti night neday. Ndinosangana nemboro dzakasiyana siyana. Ende yako ikasandifadza chero uri boyfriend yangu ndokudzoti izvazviti ndotongokusiya ndega. Plus mari yandoda uzoikwanise kuti everyday ndoda mari. Iwe unondipaka 1 pamwedzi washanda. Saka inini handizozvikwanise manje. Ndinotoda iyo everyday. Ndo yamunoda iyo? Ende ndajaira dzakasiyana siyana. Ende ndine free spirit yekuti ndikapinda mumba ndinomhoresa varume nemboro. Ndinongosvika ndichibata pakati pamboro dzawo idzodzo ndepi. Ndinoziva kuti kubata kwandiri kuita ikoko ndichipinda mumba wako ndikutomuka. Vese vandakwazisa vakaita 10 pane 4, 5 vari kumuka. Saka vakamuka ndawana basa. Zvino mumba ndozozvigona here kana ndakamirira mboro 1. Alright. Ko wamwe vanodhanzi basa renyu irori wamwe vanenge vaine mishonga? Izvozvo zvinowanika hazvo. Kune vamwe vanoti regai tinotsvaga twekuzura-zura tidiwe. Mumwe anoti aiwa inini ndinongoenda zvakadaro ndiri perfect. Mumwewo anenge atogarawo zvitori maari seni ndinenge ndagara zvitori mandiri zvechihure izvi zvekuti ndakasvika pane bhawa soka handinotongonzwa ndichinzi ndasvika. Nene ndatosvika pabasa. Alright. Saka amuitirane shanje here? Tomboti mimi munhu akakukechai nezuro. Tinotoitirana shanje. Tinotoitirana shanje. Kuti wandakaenda naye nezuro haafanira kutoenda naningi. Akaenda naningi atobhuka mechi. Ndofanira kutongoramba ndichienda naye nini. Kana ndisisadewo ndaonawo imwe mbinga musi iwoyo. Wochienda nawosho. Zvakangofanana nekuti ndiri munhu 1 atoda vanhu 2 vakasiyana. Ini ndogona kumudza kuti aiwa ini ndozvigona zvekuti zvauri kuda iwe 2 ndozvigona. Mumwe obva kuti aiwa ndiri kutoda mapechi akasiyana. Saka ndiri kutokudai muri 2 ini ndiri 1. Kozoitawo mwarume 2 vanongokuda uri 1. Iwe uchitonorara navo vese muloji. Munoita sei? Ngatitarisei isisu mwarume 2 vari kukudai muri 1. Munorara navo sei? Aiwa ndinorara navo zvakanaka chaizvo. Tinotoenda kuloji tinobhuka 1 room. Tabhuka 1 room. Ndinenge ndiri pakati. Ndiri pakati. Ada panguva iyoyo ndotorana naye tosvirana. Uyu kana akuzodawo totorana tosvirana. Hapana kana shanje sekuti ivo vanenge vatowirirana. Saka munotosvirana kuti muchisvirana uyu achitarisa achiona? Zvinoita kuti iye akasire kuboosta. Ari pasaidi. Akandoona ndichisvirana neuyu. Iye anokasira kumuka kuti ndikutozvidawo. Unobva anzwa mafeelings. Saka izvozvo zvitori right zviri healthy futi. Ko murume 1 muri 2 muri vakadzi 2 munenge muchishanda sei?
murume 1 tiri vakadzi 2 zvakangofanana. Pamwe pacho ari kuda inini. Iye murume ndianda pakati. Mumwe mukadzi uku, mumwe mukadzi uku. Panguva iyo pamwe ari kuda inini anonditora osvirana neni. Akuda uyu otora uyu okwirana naye. Mumwe anoenda pamusoro, mumwe anoenda pazasi. Murume anenge ari pakati, mumwe akabata uku, mumwe akabata uku. Mumwe akabata pajende pazasi apa achidzika nekumusuru. Mumwe akabatawo mazamu achiyamwa achienda nekumuromo. Zviri kutokasira kupika kwaari. Otora waari kuda. Saka mari inenge yakangofanana. Ayo mari inofanana. Haimbosiyani. Yangu neyauyu zvese inofanira kuita mari imwe chete. Ndikubvunza mari yenight yekuti kana ichinge iri night munenge makangochaja. Kana night 30 kana 40. Sovera kuti nini kundipa 30 yangu uri kumpa 30 yake. Okay. Saka kana muchisvirana nemurume 1 muri 2. Ko kana ichinge iri nyoro. Do pandiri kuti ini hangu seuri. Ndakatosaina. Okay. Aiwa, panenge ndoda kubvunza. Ndaida kubvunza kuti munombondotomboti munoenda kundogeza. Kana kunodi. Zvakuenderanawo nemunhu wacho. Kuti ari kuzvida iri kune mumwe unosangana naye wekutoti ari kutoda ikoko kwabva kudhokodheya ikoko. Ndokwada kutopindawo chidhokota. Saka anongopindawo svira. Okay. Kana achida kuti timbonoti tumvura semuloji unongopindawo mushawa. Unoti mvura wawo uyo svira. Ende kazhinji kana makaenda muri 2 asikana murume 1 mumwe paanenge achisvirwawo iwo unogeza wodzoka oita fresh otanga kuromenza murume ari kusvira inini. Okay. Otomuromenza ari pamusoro kudaro. Ko ngatichimbotarisa isiso panzvimbo yamunoshandira munombobudawo here muchimboenda kumbondoshandira out? Tinomboenda zvakangofanana nenguva yekuti varimi vakuburitsa fodya. Tinotomboendawo kunana TSF koko kuboko. Okay. Tombonotorerawo varimi mari. Tinotombochinja. Ende watochinja unosvikawo kune vamwe vanozvitiwo tisumatete, tisumachii. Iwo unengoriwo munyowani ipapo. Tombosvikawo ngotangira ipapo. Saka chihure chinoda kusimba. Chinoda ushingi, hachidi kutya. Chinotoda kuti iwo utozviti ndini. Chero zvakatonzi pari kuya mabhodhoro nekuti tinotorwa dzimweni nenguva unotorwa nembavha. Chaiyoyo kuedza kukukwira pedza kukwira yekudzota hachakupi mari. Wobva atokuita rafu kana utokurova utoenda. Saka zvakuda ushingi manje. Zvakuda kuziva kuti first tangu wandipa mari isati ndakuvhurira beche. Okay. Saka imimi kubva pamakatanga muchipinda basa renyu iri. Paripo here pamuri kuti inini ndakambobatwa imwe rafu imwe yandisingambofe ndakakanganwa muupenyu hwangu? Ichokwadi ndakatombotorwa neumwe murume anga ari 1 nemota yake. Anditora ndobva ati andipa loji. Vatasvika pataiti pane loji nekuti dasiri kukuziva kuniko kwangu kuri kunyowani. Tasvika paari kuti pane loji vapinda umwe varume 2 mukati mumota. Mapinda varume 2 mumota munhu varamba achifambisa mota vandati ko toenda kupi zvanzi takutenda kumba. Vataenda pachisango pamene magamu vangoita kutena vapinda musango. Zvanzi tasvika dawo kuchinjanisa tese. Ndakati achero muchingondipa mari chete. Toita sei? Toita. Wekutanga akaita, wechi2 akaita, wechi3. Vakada kuramba vachidzokorera raundi imwe yechi2 vese vari 3. Pandamudza vachitanga imandipa mari yangu yeraundi yekutanga. And then tozodzokorora. Ndobva watanga kutoti hazviite wakajaira strike kuda kutokuita by force zvekuda kurepa zvekuda kumbunyikidza zvezvi. Ende vaona kuti vanhurume. Zvichokwadi vakandita rafu. Okay. Mumwe wacho akatonditema nemusoro mune bhodhoro chete kuti chivanga chacho hazvichaoneki. Okay. Akanditema nebhodhoro reblack rebhurei akanyatsonditema kudai so. Vese vakatanga kundita rafu vaondisiya ndiri pasango ipapo vaenda nemota yavo. Alright. Wengu wari wekuziva? Ava vasitombori wekuziva nasingavazivi nekuti zvatoita pabhawa patoshandira vazhinji vamwe wacho totovaziya. Vazhinji totovaziya. Vamwe wacho tisingavazive especially vanenge vari mudzimota. Vazhinji vacho hatovaziva vanenge vachitongopfuura vachida kuenda. Okay. Saka ipapo handina kuziva ndakangoti samazuva ese munhu plus ndakaona kuti munhu ari 1 kana kuti haana zvaangandiiti ari 1 togona kunetsana. Saka handina kuziva kuti achanotora vamwe kumberi. Aiwa, ndinotenda tete nekutsanangura kwakanaka. Saka nhasi munhu ari mumba imimi muri kumuti chii imimi? Tikaona mukaona mukadzi ari kutaura kuti inini zvemba zviri kundinetsa ndiri kuda kuendawo kundoitawo basa renyu iri. Munomuti chii? Munomuti rakanaka here kana kuti rakashata? Ndinomudza kuti rakanaka. Nekuti ndomandiri. Ndotomudza kuti uya ndikutraina. Handei. Basi. Enda unototrainwa.
Okay. Unotosanganawo nesu vakaita sesusu totokudza kuti raundi rekutanga shoti yekutanga ndeyangu mari nekuti ndinda kupinza muindastry. Saka anotouya utobva atoshanda. Mukadzi womunhu unotomudza usiya murume wako ande kubasa. Akaenda akatuka 3 akafamba zvakanaka zvake. Asi yechihure zvemi. Asi anotochifarira. Anotonyatsoona kuti chakakosha. All right, aiwa. So thank you very much. Tinotenda. Asi kune vamwe wasinganyanye kuziva kuti muchihure macho munosanganika nei, mune matambudziko api. Ngatimbotarisei isisu matambudziko amunosangana nawo muri mubasa irori. Chokwadi. Muchihure mune matambudziko akawanda. Mune matambudziko ekusangana nzira dzekuti usangane kubatira utachiona dzakakurisa. Okay. Unogona kubatira utachiona HIV and AIDS. Unogona kubatira siki chaidzo. Unobatira zvimwe zvirwere zvepabonde zvakawanda wanda. Unogona kubayiwa nemapanga ugofirako. Muchihure unogona kufira ipapo. Hazvireve kuti waenda uchadzoka. Unogona kudzoka kana kusadzoka. Unogona kutorobwa ukatofira ikoko. Dzimweni nenguva unogona kutoenda worobwa wodzoka uri mupenyu kana kudzoka usisina kana gumbo chairo kana ruoko chairo. Saka muchihure mune njodzi dzakawanda dzaunosangana nadzo. Okay. Pamwe pacho unotoenda wodzoka usina kana senti. Zvinotowanika wotobirwa futi kana nemba yacho yaunogara unogona kubirwa kuzogona kutorana nemunhu mafadzana moenda kumba kwako. Mangwana hauzivi kuti munhu akamira sei. Anouya akakubira waenda kuchihure. Saka aiwa munosangana nezvakawanda zvakuda ushingi. Ndosaka ndati unotozvipira unotosaina kufa kana kufenda. All right. Aiwa ndinotenda atete. So thank you very much. Tinodaira kuti pahurukuro yataita iyoyi tine vanhu vairi vatatu wakwaniswa kunge vachidzidza pamwe chete nekunzwa kuti ndo mamiriro akaita nyaya yacho. So ndinokutendai nehurukuro yese yataita iyoyi. So thank you very much muri yeZimbabwe. Tinokutendai ndo vatete wenenge ndichiita hurukuro nawo. Ndofunga manzwa zvimwe zvezvimwe zvinhu zvekubasa kwawo kwavanoshanda. So kana kari kekutanga kusvika pano paTichikachi MTV, musakanganwa kusiya masubscriber YouTube channel yenyu kuitira kuti patinokanda chimwe chinopisa munosangana nacho. Sezvo ndambotaura kuti chirongwa chino ndechevanhu vanochifarira. Wasingachifarire munongopfuura zvenyu zvirongwa zvinouya pano paTV pedu panoitwa zvirongwa zvakasiyana siyana. So thank you very much. Ndinokutendai. Ngatisangane zvakare muzvikamu zvinotevera. Mazvita.